Ini ndinoitwa Sekuru Mombe. Mbudziyadhura. Welcome guys. Kumatimana kwa muri kokoko. Musakanga nongoramba muchisubscribe. Share nekulike handiti. Masera semda. Naiwe. Wakanaka kono ndi morosa netsika so. Kuri right. It's a weekend. Saka uri kuite kuchena kudaro basa wasiyana. Ndandapedza. Andisi ndachikumbira motikari ndavushandisa. What? Huh? Iwe uri right chaizvo ripa. Are you normal? Eh? Haupinduri? Ndiri right. Ndangoshandisa kungwadiri. Naiwa zvawakapera nenda. Utori serious baba? Ha? Iwe dziriko dzese here mukati. Ha? Wakanyatsokwana. Ndaka. Changoishandisa chete kana zvakadaro kuzi. Nai kana nemiwo. Ndiri wrong ripa. Ha? Dzakayatsoti kwesere. Haatogozive kuti motikari inofambiswa panobayirwa makicha ipa apazive. Ndiri kumhepo. Andoishandisa chete. Ndaranga ndaundirambidza kushandisa motikari kutora mapicture. Ndaishandisa chete. Ngarowerwe mahara ne. Ndaishandisa.